chipi chiri kupisa chamuinacho. Icho kwadi muri Zimbabwe ndine chandakabata muri Zimbabwe chakaitika mugore ra 2012 pane accident yakaitika pane kusaitika kukusheka kwezvimwe zvinhu zvakashaika ipapo. Pane murume mukoma KB avine 3 years asiya basa rechipurisa agara kumba azorora zvake. Anga achirohwa nemambama, achiputitswa nemambama, achibva aita vana 3 vakafa nema accident. Iye achibva asvika pakunyora tsamba achiti veduwe kurwara kwandiri kuita uku inyaya yefoni yandakatora ndiri kubasa pa accident. Akaba foni. Saka zvakuitika izvi ndiri kurohwa ndiri kuita sei asi zvandinetsa muri inogona kupera ini ndakufa. Ndikubva asiya nyora tsamba kusora kwazuro achibva afa. Akafa kana kuti akakomita suicide? Akomita suicide. Akaita mushonga wokumwa ega. Vari parufu kudaro baba vake vakamubereka ndo vakupfapfaidzwa zvaitwa mukomana uyu nemambama. Hey. Ndina amai vekushurugwi vane makore 117 years asi vane 26 years vakarara vasingamuki kubva pavatanga kusagona kumuka kuperekedzwa kuchimbuzi kuperedza kunozvibatsira vane 117 years asi vane 26 years varwara zvokutanga kuti avachamuki. Varora vazukuru nevana vanopana majutsi ekuvachengeta. Vakaramba kuti kurwara kwandiri kuita andidi mushandi musatsvage mushandi. Vana vangu ndakakuberekai mune vana venyu mune madzimai enyu ndo vanochengeta inini. Go asi amai ava muri yeZimbabwe vanga vachikenawo kufa. Pane munhu akasvika akati ko muri kupikira ijere hapachisina munhu apa but pane zvavakaita ivo kuti vasaende. Pindai muochadi honai michero iri panapa. Pane achazivere muti wavakasima vachiti ndine ndiri kusima muti uyu ndine ndiri kusima muti uyu vakausima wega. Pane achiri kuzivere pakazotsvaga mwanasikana mwana wehanzvadzi yavo akatororwawo atokurawo nevazukuru wavakambogara naye vachiti mwana wehanzvadzi yangu gara nababa mukuru ndiye akazoti muti wandiri kufungira inini ndeuyu. Zvakazobuda uchi zvikanzi ndichabvisa hembe dzebasa kana kuri kunamata ndichati Jehovha ndirovei kana chiri chivanhu ndichasiya mukatema muti uyu. Pano pane basa varume tsvaga varume vanogobora muti uyu zvamuchaona pasi pemuti uyu zvakaiswa pasi muti uchingodona uyu amai vanobva vafa. Muchida kunzwa zvakawanda papa isape vatopinda kamustudio hatina nguva nyudza igedzo chipinga chodhadhama. Chokwadi muri yeZimbabwe rega nditora mukana wokuti Zimbabwe. Ichokwadi muri yeZimbabwe tapindira muchirongo apo shongora segment part 1 iri nyaya yekuti muri yeZimbabwe takutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika iro. Ndanga ndiri mukati mekukudza mukoma Cape Out ndine nyaya yakaitika mukati menzvimbo inoshevedzera kuti kuhurungwe kune mukomana nemuning'ina akauraya mukoma nenyaya yesadza kuti paakadya sadza rake akarisiya mukoma achibva azosvika vachibva azoripedzesa muning'ina achisvika achishedzera kuti izvo nhai vedu we sadza rangu radyiwa nani. Mukoma akati ndindaridya ndokutaka kunetsana asi mukoma vakazokurirwa mukati mekunetsana muning'ina ndokutora tsvimbo ndokubva arova mukoma kutaura kune kwatiri kuita. Mukoma vakafa mukoma vakaenda kumarinda asi mwanakomana uyu anove ndiye muning'ina akarova mukoma akabatwa. Munozviziva muri yeZimbabwe munyika yeZimbabwe pamutemo anotonga ega anorova munhu kana kuponda munhu anoenda mumaoko emapurisa otongwa nemhosva yekuuraya chikonzero unenge wabvisa munhu panyika iwe usiri mukoti usiri magistrate usiri mutongi. Zvakutaura kuti kwatiri kuita muri yeZimbabwe mukomana akabatwa nemapurisa ari mumaoko emapurisa ari mumaoko emutemo nemhosva yekupara mhosva yekuponda kuuraya mukoma wake nenyaya yekuti akanga adya sadza rake. Hey! Zvakaoma sadza mukoma KB. So inzara mukoma KB zvakaoma kune vanenge vapiwa chikafu ipewo vamwe. Sadza iri muning'ina paakadya sadza mukoma anga asipo. Anga asipo ine mukoma ane rake. Mukoma pavakasvika vakadya ravo ndokubva watora remuning'ina ranga riri zuva rimwe chete here kana kuti ni nkuche sadza ranga rasara robva rarara izuva rimwe chete zvezvo kuti munhu adya asiya sadza rake uti time ndozodya sadza. So mukoma ndofunga vakatora nyaya yekungoti atodya kudzara kuri kuti aita sei aguta chirega ndienderere mberi hangu nerwendo sezo rangu ndosati usati. So pakati kusanzwisana chako changu. Mukoma angane makore mangani? Mukoma ane 26 years. Muning'ina 23 years. 23 years. Yes. Saka izvozvo muning'ina akasungwa.
ya zvakaoma ninye chikafu zvakaoma nematambudziko. Zimbabwe muri kunzwa ndechekupichi? ichi ndechekuhurungwe. Hurungwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matimana wose enyika ino wamukaseka mukoma wangu. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandoda kutaura pano. Nyaya yandiri kutaura iyi inyaya yakaitika kuitika mukati menzvimbo inoshevedzera kuti kwachivi mhuri yeZimbabwe kune chiitiko chakaitika chekuti pana amai vakafa asi mumhuri mavaigara umo amai ava vakagara pamba pevazukuru. Sokuti inini ndove na baba vangu vove na amai vavo, amai mbuya amai dzavo dziriko but vaichengetwa na baba varipo pamba ipapo. So vazukuru vanga vari pamba pa tichichengeta mbuya amai vababa. Mbuya vakabva vafa mbuya ava mukoma KB, mwanakomana wa baba vana amai vakafa. Pakavigwa munhu uyu vakangoshevedza hama zokuti hama ngadziite sei ngadziwe kuno kumbuya vaita sei vafa toita sei zikanzi ngavavigwe vachibva vavigwa. Chakanetsa mukoma KB ndechekuti vafa kudaro vasati vaitirwa nyaradzo mwanakomana wa baba vana amai vafa vaya aisenzwa basa rimamusoro basa rakanaka ndobva aenda pakaisiwa guva rambuya ndobva toisa foundation yemba yake 7 rooms ndokushevedza mabhiridha pasina 2 weeks mukoma KB imba yange yakutorufwa. Guva riri pai riri mukati kusvika guva raparadzirwa mafloors akutoiswa. So nyaya yandiri kutaura iyi pane zvazoita kuti iuye nhasi asi nyaya iyi aisiya nhasi zvakaitika 2017 ndokubva avaka ipapo kuti pazoitwa nyaradzo but angari mashoko aingotaura veduwe muri kuona zviri kuitika veduwe muri kuona zviri kuitika here. Kwamambo shoko rakasvika, kwaSabhuku shoko rakasvika, but masvikiro eshoko iyi ndeye kungoti muri kuzviziva here ndo zviri kuitika. Hapana wehukama akaenda kunoreva nokunotaura. Even kuhama dzemwana uyu hakuna akaenda kuhama dzaamai ava mbuya ava kunovaudza kuti muri kuzviziva here kuti muzukuru wenyu akaisa guva mumba. Vane guva paya ndio paakavakira pakavakira imba yake ndokubva vanyarara. Izvezvi mukoma wangu inzwai mhuri yeZimbabwe. Murume uyu agere kudaiso dzimbori dzenguva vanomuka vakarara vari panze. Iye muzukuru uyu nemhuri yake vanogona kumuka vari panze. Pakutanga aifungidzira kuti ane kudzivirira kwakaita patori nemusikana webasa. Pakutanga paiti vanhu vanenge vashanya pamba apa vasingagari pamba apa vakarara mumba umu ndio vanomuka vari panze. Ini sabhosho nevana vangu vandakabara nemudzimai wangu tikarara mumba zvazviri bho. Kanyemba ukashanya kumba umu muyenzi kunyange iri hama yangu but ari muyenzi akangoshanya pamba apa akarara mumba umu anomuka mangwana ari panze. Iko zvino zvemhuri yeZimbabwe baba naamai nemhuri yavo vakumuka vari panze. Uyezve moto uri kungopisa uri pai hembe singotsa zviri mukati. So zvazoitika iko zvino ndezvekuti kuti azobuda pachena iye kunotaura ende iye asiri akabuda pachena kunotaura mukadzi wake ndiye akazoenda kunotaura achiti zviri kuitika mumba hamusi kugarika. Izvezvi kubuda kwanoita mumba umu guva rambuya ritorimo mumba sezvariri. Kana muchiziva musi wafa munhu mukaisa guva ravo zvamakaisa pamusoro zvimapleti zvamakaputsira pamusoro ndo zvirimo murumu makananga ane pane guva ndo pazviri. But zvaitika panguva indi zvekuti vanhu vaiti vakaenda vehukama vachida kunoona. Pakutanga vehukama vakatanga vachiramba vachiti atiiti izvozvo nekuti nyaya yakataurwa kubva kudhara ende murume wenyu akazvitaura vachiona maziso avo kutora guva nekuti munhu akafa apa aizi hama yake ndaamai vababa vake. Even baba vake chaivo havaite chinhu chikana chikaranga vasina kuzivisa kumusha. Baba vako varipo ngataure navo. Baba vakati ini ndakura ini tarai ndinofamba ndiri muwheelchair handina chandogona kuita. Veukama hwangu kana muchifungidzira kuti nyaya ndeyangu ndega mangwana zvichatinetsa tese nekuti tiri verudzi rimwe chete. Mwana uyu achiri mupenyu ngatione zvekutaura kuti toita sei nezvakaitwa nemwana akakanganisa. Mwana akakanganisa. Mwana akatanga acharamba mukoma KB kusvikira ambuya
vakuonekwa vari mumba umu vakagara pamusoro peguva ravo. Andi guva rakuonekwa mumba vanga vakuonekwa ivo vakagara pamusoro peguva asi riri pai riri mumba. So murume uyo achibvatiza pamusha pacho pasara mukadzi nevana. Mukadzi achibvatiza pamba ndokuenda kunogara kune vamwe ukama pamba pasisagarika. Vanhu vanga vakuona uri moto. Imba yaita utsi mukoma KB zvokuti mahwindo panenge pakavhurika vanhu vachiti imba yatsva. Mangwana makuseni munomuka imba iripo yakamira sai hapana chatsva mukati muchidongorera hapana chatsva mukati. Saka iko zvinozvi ndokubva ashivedza mubatsiri zvikanzi one zviri kuitika zvikanzi hapana nyaya inoshamisa apo inyaya yekuti tiperekedzane badzi kuhama dzaamai ava. Guva raukaise runoriziva herere hongo wakakura uchivachengeta but haurizivi nekuti haunozvaona kupera kunyange chivanhu apa kana chikaranga apa. Veukama mukoma KB vakuru vekurudziro vakafa vakapera kwasarawo vana zvizukuru. Zvikanzi izvo tiri kuda mombe dzinokwenda kuita 7 dzekuti utizivise kuti pakafa mai ava chirwere chavaimborora chii. 7 mombe tinoda kuziva kuti pavakafa paya patakazouya kurufu vakanga vafanei apa vazukuru nemuzukuru. Vasukuru nemuzukuru. 2 tiri kuda mombe dzinokwenda kuita 5 dzekuti dana kuti tingouya tigare pasi titaure which means 4 plus 7. Anditika zvikanzi 3 isusu veukama hatikwanisi kungosvika paguva iroro rinoda sahwira anoda mombe yake kuti akwanise kutiunganidza ndiye anenge achitungamira pachinhu ichi. 4 tiri kuda mombe 10 dzokuvakira kutora guva redu kuti une makore esa wakagarira guva kuna kuti wakagarira hama yedu. Anditi imba ri pamusoro ivo vari pasi wanga wakavagarira kuti bude vachionekwa mumakuru kuti vanga vanoita nekugarirwa. Zvatiri kutaura izvi hatisi kuda kunzwa kuti tinochajirwa kwasabhuka nekwamambo tisu kana maise kwasabhuka nekwamambo itai mutongo wenyu ikoko. So mombe kana madzedha mukoma KB dzaanganika ndofunga kana ndisina kukanganisa 23 tiri kuda hafu yacho yekuti tiuye patinozoita chikaranga chedu tichasiya tine zvatinoita tosiyira pakati mopedzesa tozoya topedzesawo kana mapesa mbotoya topedzesa. Murume uyu mukoma KB mombe dzainadzo hadzisviki 7. Veukama vari kuti ivo taikuudza pachiva parika kubviswa mombe pasina kubviswa mombe kudaro musi wemande last week mukoma KB umwe mwana wemufamily achibva audza baba vake kuti pandanga ndichifamba kuseni ndasangana nambuya mumba imomo. Zvikanzi enda unoudza baba vako kuti pachirongwa chiri kurongwa chokuti kuhama dzangu kuti mombe dzida kuti dzibhadharwe ivo vakaisawo chii. Enda unoudza baba vako kuti pachirongwa chiri kuchadyiwa nehama dzangu chii chavakaendesawo kana kuti chii chavari kuti vachaendesa ikoko. Ndiri kuda mhinduro nokuti kune vamwe vandisati ndatumira shoko. Gogo mushakabu ndiye ari kutaura mashoko aya. Ari kuti arida kutumira shoko kune munhu wese weukama kuti pazvinhu zvakachadyiwa izvo asiri mukomana akavakira imba iyi nokuti ndiwe ukama. Makaisawo chii akatumirwa shoko uyu iwani ari kunzi ndiri kuda miduro ndigogona kutumirawo vamwe vane zvavasati vaita ndofayamira nyaya yakadaro. Asi mumba muya imba iye yakavakirwa pamusoro ye aisugara vanhu vakatiza. So mubatsiri ari kuti iye hapana zvinoshamisa zvinoda kuitwa apa vanhu unoda kubhadharwa avo handigoni kukuudzai kuti bhadharai zvakati nokuti kwamurika muri kutoudza zviri kudiwa. Chandogona kuita ndiri kukuperekedzai kuti makati ita izvi kuti muzive kuti ndizvo here ende musatya. Saka nguva yamunenge makwanisa zvinhu zvenyu ndidane ndikuperekedzei. Saka muzukuru pamombe 23 dzataurwa idzi ari kuti anokwanisa kakubvisa mombe ngani. Mombe dziri mudanga make 7 ari kunzi iye pari kudiwa half pa 23 12 11 half kana kuti 12. Anditika so akanzi mombe dzatataura isu tadi kupikiswa pazvinhu zvenyu ndimativinga tikagara kumba kwedu isu kubva muchivakira guva iroro munoti isusu zvironda here izvi nzeve dzedu nemasero aonere zvese tinozviziva asi taiziva kuti nguva chete sei ichakwana
saka yanguva yedu zvatiri kutaura ndizvo kuti muite. Muchimubvunza muzukuru uyu kuti chii chakakupinda, chii chakakubata kuti wozovakira imba yako pamusoro peguva ragogo. Akati kudini? Mukoma KB ari kutaura achiti iye ini ndaifungidzira kuti ruremekedzo vakafanana nemunhu ari kugara mumba kwete kugariswa kusango. Ndakagara navo ende anoita sekunonzi munhu dzimwe dzenguva pfungwa dzake dzakukanga sendi mamwe mashoko achonaka anoita senge ari fani kureva kuti kana tinawo panapa mumba muno munoitwa mabiko, mumba muno munobikwa every day, uchimidzi tinenge tinawo. Ndaitokoshesa kuti mbuya vangu ndinogara nawo zuva rakasikwa namari. Kana wakoshesa izi ndiani wakaenda kunotaura naye ukabvunza kuti zvinoita here? Ya pakaipa inga akatsurwa wani kuti zvauri kuita zviiti. Mataura kuti pakaisa foundation anditika pakaisa mafloors akatopwanya guva. Anditi rinda chimutunduru chesha nokuti chimutunduru achiitika mumba kutopwanya zvakanaka kuti panyatsoiswa floor yakaenzana. Asi izvozvi guva rakamera rinotombowanika ririmo. Vamwe vanhu vakapinda urishaya, vamwe vachiriwana. Dzimwe nguva achiriwana mbuya vakatogara pamusoro peguva ravo vaita singa munhu ari kudziya mushana woshayikwa. So mbuya pavari kuonekwa, pavari kusangana nomuzukuru, muzukuru achiudzwa kuti enda unoudza ningi kuti chii chauri kuisawo anditika pazvinhu zvinofanira kubhadharwa. Hama idzi dzinofanira kubhadhara here kana kuti dzinofanira kuchajawo? Chii chiri kutaurwa apa? Vanoda kutobatsirana kuti vabatsirane kubhadhara. Okay, because iye hama guys, inini kana ndangouraya munhu muningina nemukoma vese family mukoma KB tinenge titori mungozi. Nokuti mwana uyu anonzi mukoma KB akazvita 3 times achisangana na mbuya kwete mumba murodhi nokuti asiriwe pamba pakaitwa zvinhu izvi. Kwanzi akarohwa nekachimbo mbuya anotozikanwa kwanzi vangana chitsvimbo chavo chavaiti kana vakufamba vanochishandisa. Kwanzi vakazosangana rimwe zuva vakamugogodza musoro kudai sokuti kana uchitumwa seusingazvisima shoko. Ndo pakazoenda kunotaura kuti veduwe ndo zviripo izvi. Munhu upenyu akagogodzwa musukuru netsvimbo nambuya kunzi kana uchitumwa ndirakutuma kayo enda neshoko kutendesa mafara kuna baba vako uribe kuendesa mafara kuna bai wako. Mamuka seko boss Black Sam tozauti makachibata chimuti zvikanzi na Black Sam wadaka kungozivisa hama neshamwari kuti musi weFriday 23 August 2024 memorial service ya Sekuru Manyoni awaizikanwa kanezita rokuti ka chairman kana kuti senior KB inenge iriko kwa musana chiveso bindura rural live performance kubvaka kunana Dorcas Moyo, Sulumani Chimbeto pamwechete ka na Tendai Dembo alongside shamwari yepedyo Bozhongora na Kanyemba Sezo. Sekuru Manyoni chairman senior KB vaibata chimuti kuti dzi icho kwadiburia Zimbabwe mndara wedu wakakachibata kuti dzi saka tichenge chiripot na Dorcas Moyo nevakomana chitambudza vana Dembo ndidika takachibata chimuti ndimi dzinenge dzichirwa ipapo tichirangarira mndara wedu popo paka nyaya ndoda kutaura panapa iyi muri yeZimbabwe iri kusanganisa Masvingo neHarare. Masvingo neHarare pane murume muri yeZimbabwe anove wandingati iye kana ndisingakanganise anogona kubudiswa nhasi kuenda kunovigwa mushure mekushandisa poison kumwa nekuda kwezviri kuitika. Murume uyu aishanda basa rechipurisa. Achishanda basa rechipurisa achibva iye iko zvinozvi pane kurwara kuri kuitika paari. Kurwara kuri kuitika paari ndiko kuti iye ane kurohwa kwaanoitwa uyezve ane vana vanokona kuita iwo 5. Pavana 5 ane vana vanokona kuita 3 vese vafa nemaaccident nematambudziko. Vafa nemaaccident akakwanisa kuunganidza veukama kuti veduwe ndine mashoko andoda kutaura bati andione sekuti ndichararama mune zvakanaka nokuti mhuri yangu yapera andioni vasara vachirarama. Bati murume uyu pane zvaakaita anoti iye ndakatsvaga nyaya iyi ndikaiwana asi andina matauriro kada kuiita kwangu nokuti ndinoona ndiri musungwa. Sei ari kutaura mashoko ekuti ari musungwa? Zvadaro mhuri yeZimbabwe adaro ndokutakura kubva mudzimbe Masvingo ndokuya mukati meguta reHarare maanove imo munemba. Adaro kurwara kwanga kwakuenderera mberi
kusanganisira senge munhu ari kurohwa nenjere kana kuti zvimwe zvinhu zvaitaura hapana aizviona kana kuti akatanga kurohwa airohwa mambama nzeve dzese dzokuti aipesera kuti chihuru chese kuti akungonzwa maungira paari ende asingakwanisi kuvhika kana kutiza chikonzero kwaibva mbama anga asingakunzwe nguva yaanonzwa zvakanaka ndonguva yakangasa kuudza anganza hama kuti veduwe regai ndikuzivisei zvinhu zvandiri kutaura panapa izvi ndakazvibata ndikazvinzwa kare kubva pakafamba nongo kutanga neaccident ndakanzwa kuti mhosva ndindakaita asi pane accident yakaitika mugore rakati patakasvika ipapo ndine chinhu chandakatora ndinotonzwa munzeve ndichiudzwa kuti ndoda foni yangu uyezve ndinoona munhu wandisingazivi achitaura kuti iwe wakatora foni yangu pakaitika zvakati nezvakati nezvakati asi zvandiri kurangarira inini zvaari kutaura ndozvisiva saka handisi kuziva kwekuenda nekutaura uyezve ndine kutya kwandiri kuita but kufa kwaita vana vangu ndaona kuti ndakuna kwandichaenda ndokubva anyora tsamba veukama vachienda vakazoona munhu akafa asi charidza kuti ane mushoka wahama ndokusiya nyora tsamba zvakare yekuti pandakatsvaga zita rekuti kwani munhu wandikatorera zvinhu izvi ndakaona zita anonzi Nengi anobva kwakati ndo zvaitaura chitupa chake. Okay, but handikwanisi kuenda koko kana kuvatsvaga. Chandisina kuwana apa ifoni namba. Handina kuda kudzitsvaga nokuti pandakaenda zvekuflashisa zvinhu zvese ndakaita zvese ndakazofunga papa kuti no ndinoda chii phone number but handina kuzviwana. Saka kuti nditsvage zvinhu izvi zviri kundinetsa handisi ndoita sei asi tsamba iyi ndo yanga tudi yanyorwa iye munhu aita sei achibva apa. Vanhu iko zvino zvivari parufu mukoma KB baba vemurume uyu ndo vakurohwa zvaita munhu uyu zvakasiya vaudza veukama kusanganisa baba vake ndo zviri kuitwa baba vacho izvezvi vakataka kuridza meri vanotaka kutaura kuti wonzvengera kupi vakaisa musoro pasi vakanzvengera uku vakataka kurohwa matema ese vanenge vakangomira vachingochema chero kuti ndiri kurohwa but nyaya iri kutaurwa ifoni inini handiisivi. Baba vakupika mhosva dzemwana wavo uyo akakomita suicide akatofa. Muri kuti murume uyu nyaya yemasvingo Harare murume uyu akasvika pasini paaccident scene akatora foni anotosvita angari pabasa angari mupurisa izvozvi paanga ari kumasvingo achiri mupurisa here kana kuti akaritaya? No, iko zvino zvangasisiri mupurisa akaritaya atori ne4 years asiya basa asiri kupurisa. Pakaenda achitsvaga kushaya kwevana vake kubudikidza nemaaccident ichokwadi akabata kuti inyaya yefoni yawakatora paaccident ichokwadi iye akadini kutsvaga hama sezvo aiudzwa nemushakabvu mufi kuti ifoni yangu yawakatora ndiri kuda foni yangu. Ichokwadi anoti changa ndichizama inini inyaya yekuvhara kuti nyaya idzi dzingadarika sei ende inini kuti ndizvibudise kuhama dzangu kuti ndezvimwe zvinhu zvimwe zvandakaita ndikatarisa basa randaishanda ndainzwa sokunyara kuti ndirozvibudisa sei asi pandasvika panguva ino handisachagona kuita ndokusaka ndatirega ndite sei ndife zvangu but veukama vangu garai maziva kuti zvaita kuti ndife ndo zvandakaita izvi. Izvozvi baba nyakubereka vakukwapedzwa nemambama baba nyakubereka vari kunzwawo here inzwi riya raibuda pamwana wavo chinzi foni yangu ndiri kuida? Ndo zvavari kutonzwa but vari kwanzi nyaya yefoni yacho handizvizivi ndakataka kutozvinzwirawo pamwana achitaura nyaya yake saka tatofunga kuti ndezvemwana ende jere richatonga muridzi waro but iko zvino zvikufa kwangoita mwana zvakurova baba handizivi kuti kana baba ivavo zvakare vakasvika pakufa zvisina kugadzirwa hazvina kumwe kwazviri kuenda here zvakare kuukama. Mambama ari kutora nguva yakareba sei achinaya? Kwanza vaite nguva yakawanda mukoma KB but even ukaita 2 minutes mukoma KB uchirohwa mambama munomaziva tova tafunga mbama yamai Mbofela epaglenview foba chigwirizano ipapo iko zvinozvi vari kushanda nevamwe mai vane machips zvakare varipo ipapo vakuti kwanzi zvakunzi zvigwirizano. Regai timbonzwa vadiwa vateereri kuti vanoti kudini hanga sisina foni yanga iri foni rudziko naye baba Isabel. Handina kumwe chibvunzo tenga iri foni rudzi but kuti vatiri kutaura navo iko zvinozvi ndevamwe vakasara vakanyorerwa tsamba. Right, hapana ari kuziva kuti foni yanga iri foni yerudzi asi mushakabvu uyu aive mupurisa hachisina foni yacho. Simudzambada bagadzigadziga simudzambada bagadzigadziga simudzambada bagadzigadziga. Reporting to the angel Abroad
Denioroshi will be before. Gugumpuff. Chineke. Tapio. War Almighty is the binding for the pigeon pro. Fana to the package of Imam. Jomanda Bakachuamba Kabinikas. Say pigeon to War Almighty. Then you're also very pitiful. Walk out web. See pinity. War Almighty. Then you're Roshi. Akioroshi. Riggedy. 9 minutes past 11. Fafaiza ishimwe. Chokwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukaribe kufamba mukaribe kupatwa Fafaiza nekutsuzura ziri kuitika matima na wasanyika ilo wamukasiye kwa mukuru wangu mukuru wamadzisa sabuku wangu body mudi wakure bata Courage Nyakatawa ndi engineer mkoma kebe ndaisa zizori chibudishi chinobadwa nemanyi engineer Baba Isabel Courage Nyakatawa ndichaiti ngatite tsvakurudzo kana muzimu wani chaimo chinokunonge chakatobayiwa 1-0 kana ine muchitaura kuti imo muchakabatwa anditi kama tobva ikoko tobva taenda ndimakasvika kumuzukuru mukasvika mukaona zviri kuitika ikoko right kuna namadzanuko mune vanhu makataka kuona Mother Mary Nicodemus Leviticus Simon Peter kupi ndekupiko kutsiwa mukaka heveri yes muzukuru ndisvitsewa akudzigara mukaka Baba Isabel isu ndizona Joseph kaisi vana Joseph unaenda wakaita sai vakachena ako inini muzukuru munhu akatsvuka Riggedy pane mumwe munhu wafanira kusiya handizivi kana ukasazorodzikwe koko muzukuru wako ndiani Shugeta na Ezra avatori nemhosva dzavo vane mhosva dzavo vatori nemhosva dzavo dai zvaibvira vakomana vangu vaive matrauzi mabhandi vaiva vanotokagara vakwiridzira vakomana ava vasati vaparabura ifana kungavabata zvavo vasati vacha mhosva yacho votobatwa garai vabata vanhu ndakavaza kuti siyana nemuzukuru wangu right kwamakuenda kuvafana uku makutambira kunonyudza kana makuenda kudziva remukaka muzukuru akapinda kudhara ndianenga kuti uyo Shugeta uyu ndaishanda naye Ezra uyu chimheteka uyu namachemera aite pamhepo ari kudari kutaura vana vachiwana zvidzidzo saka vanogona kungoti no sezvo vari kudziva remukaka regerai Ezra naShugeta vaite sei vapinde zvino mukataka kufanisirwa muri kuita vafana izvo ini nesakura kwamuzukuru ndakatsama ndikuita kutamba Ezra naShugeta dzikamai vafana vangu nditai hunu chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kufafadza nekutsudzura zviri kuitika matima navasenyika ino paka shurugwi chakushurugwi chiri kuti kudini chakushurugwi mukoma KB pane nyaya yakaitika yekuti kuna amai vakaita makore 117 years 117 vachirwara asi mai ava vane 26 years vasati vafa vatenga kurwara vakarara vasisamuki pa 117 26 years ndedze kurara chete vasisamuki vasisagona kuzvibatsira vana vaamai ava vavakabereka amai ava vakabereka vana vanokwana kuita ivo 9 5 vakomana 4 vasikana vana vandiri kutaura nezvavo ava vese izvozvi mukavaona ndevamwe vanana mbuya mumamisha yavo ende mwari akatoka sokuda kwake vapenyu vese vari kurarama amai vane shoko ravakataura vachagona kutaura zvakasimba zvikanzinzwai vana vangu ndakabereka ndakakudzidzisai ndakaita zvese inini handibatsirwi nemusikana webasa handitsvagirwa munhu webasa ndichachengetwa nemi kusvikira mwari vatonga ende musafungidzira zvenyu kuti panyika ndichabva zvokumhanya handibve vakapupura vega vari kutodawo kurarama handibve zvokumhanya panyika muchatogara matare muchatowana zvimwe zvokuita kana kutofamba kuti ndibve panyika mungatopera mukatondisiya inimi ende imimi vana vangu vacho imimi kubva kwenyu panyika chaipo chaipo matsurundundu tichaonana kusvika zvanaka ende zvechokwadi vana vari vese mukoma KB vatuveni vazukuru wavo Baba Isabel chikomborero kuti munhu urarame kusvika pa 117 mukoma KB right zuva randaiti mukoma KB
ndiruda kuenda ndimbonozama kumanikidzira kutaura nambuya pandakaudzwa pekutanga nenyaya iyi vazukuru vachiti tine zvimwe isusu vana vambuya ava hatina problem, asi vamwe tare vakadzi 2 vamwe vakadzi 3 vamwe vacho vakarambwa vakanyanyisa. Inyaya yekuti havana kurambwa but vakarambwa zvekupomoka vachiti isu inini handite zvei varoora zvekuti izvo vakanzi ivo imimi vanakomana vakadzi venyu nevana vangu vari kuvarume ndo vanochinjana kuuya kwandiri nini vachindibatsira vachindichengeta. Hazvina basa kuti kumurume, hazvina basa kuti wakaroora. Varoora vandopenana majuti tete nhengi wakaroora wakati ndo vakwanisa kuzoona mai, muroora nhengi ndiye akuona mai. Asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti mai ava vaitokwanisa kuti pavakarara ipapo ndo pane chimbuzi ndo pane bedroom. Aita zvinhu zvemuroora anenge ari pajuti kana kuti mwanasikana ari pajuti. Zvakasvika kuti varoora vasvike pakuti zvamuri kutibatisa izvi tinofanira kuti tobhadharwa, tinogona kuita mapofu nazvo nekuti munhu wamutibatisa izvi haasi werudzi rwedu. Vamwe vakatonzi nevabereki vavo kwete kana masvika ipapo vana vedu dzokai. Vana vaitoshevedzera vachiti izvo kana iwewo wati amai vangu haudi kuita zvinhu izvi kwete handikwanisi kugara newe ndakutotsvaga mumwe mukadzi. Ende vakadzi ava varume ava vaitonzi ivo kana usina munhu anozomira iwe mukomana iwewe mukadzi wako waenda unofanira kutomanikidzwa kutsvaga mukadzi because juti rako rikasvika usina mukadzi hapatenderi kuenda mushandi apa ndozvakataura amai. Ndo pavakazonzi nemumwe munhu mukoma KB umwe ari kubasa shamari ndiri kuona uri kufamba ndiri kuona mukadzi wako ari kumba izvezvi pane chandiri kuona chamunopana majana chamunopana namajutisi ekuita pamba penyu chinoitwa negrupu rese repamba family yese chimburi chiko chamunopana namajutisi zvikanzi kudini mwanakomana ndobva chamunzvenga kuti chingave chii chiko ichi. Amai vako vari kupi? Ndiri kuona amai vako havasi kutaura havana zvavari kuita asi varipo. Svikanzi ndo panobva majuti amai vangu inini vari kurwara nemakore tinochinjana vanasikana nevanakomana kuti vaite sei uyezve kuvanasikana kutori nemwe 1 akarambwa nemurume achinzi handiite izvozvo kuti unosiya kumba kwangu inini uchienda kunochengera amai vangu. Kana wafunga kuti inini ndiite izvozvo hausiye vana vangu vari vega panapa vachienda kuchikoro vega vachizowachira kana kutsvaga mushandi ise peta nditsvage mari inini yekuti amai vako vaite sei vabatsirwe but iwe uri panapa ndiri kuda nenguva yangu mudzimai wangu. Gogo vanga vasingade vanhu vanobatsira vakagara vataura izvozvo kuti handidi munhu anobatsira vana vangu ndakakuberekai ndo basa renyu. Murume wavo akanguri atofa. Inzwa baba pati munhu iyeye zvikanzi bhururu wangu kana mozogara kana musina kuvhurika ndaona mese mazosvika pakurara zvakaita mai ava ende vazukuru venyuwo futi mavapa mutemo iwowo wokuti nini handitsvagiriwe mushandi. Ndaona manetsa munzvimbo menyu rudzi rwaamai ava vana vakaberekwa nembereko yamai ava. Ndaona nemiwo futi kufa kwenyu kwanetsa mararawo zvakare muchiita sei muchiitwawo maakuitwawo zvakare zviri kuita amai ava. Asi chinzwe kuti kana maakuitwa izvozvo ko mai venyu vachazenge vakuitwa nani nekuti munenge makuru avo. Handina kuona vapinda basa amai vanenge vari vapenyu vanenge vari vapenyu but upenyu hwacho ndiwo kuti hungori upenyu but hapasina munhu apa. Amai vane chipiko chavakapikira but vakakumwisa mvura yacho iyoyo ndobva vapikira izvozvo. Amai vainde pasi ndiri kuda kuti ndikuzorodzei hembe dzandakapfeka ungave ungangana chiprofita ndingaubvisa. Amai venyu vane urombo hwavakaita nevana venyu but rega ndikuzivise kuti mai vako havana ropa ravakabata havana munhu wavakauraya zvavakaita vakazviita kwamuri chete vakati nevana vangu tinofanira kurarama nekusingaperi asi ivo vakura veduwe muchapinda dambudziko regai vazorore. Ndoda kutenda kubvunzai imimi makuchida here kuti mai venyu vazorore kana kuti moda kurarama navo muchivaona vane mufemeri wavari kuita vasina zvavanogona. Vana ndokuita dare ndokugara pasi zvikanzi aiwa amai ngavachizorore chikonzero hapana chakasiyana nekufa pane zvavari izvi. Masiku angosara kubwaira muromo hauvhuriki asi vakasiya vataura shoko rokuti handidi mushandi ende chokwadi kune akaita nharo akaita mushandi akaonekwa akakurara kuita senge afa achingotakurwa kubuditswa mumba achibva aita bhoo ndokurwa pasi tobo tawa ntsaradzadza ndavamiwamiwa parichochomuda zvadaro mukoma kebhisi vandizvo arega ndikuzivise hapana zvinhu zvinoshamisira but imimi pane mwana mukomana mukuru panapa naona pane orchard iripo yemiti imwe yakutodonha yega yakura yaane makore iri
mwana komana anga aripo mukuru kana kuti ndiani mumwe akambogara namai venyu muchikura imimi pakadzvarwa miti iri muochati ishi pane muti wakadzvarwa naamai venyu waitodaniwa uchinzi muti uyu ndewamama uyu ndewagogo nenyaya yekuti zvakatoshamisa vanhu vakawanda kuti pangave nemukomana webasa baba varipo asi amai vakati ndadyarawo muti wangu uyu ende muti uyu amai ava vaiita zvokuhodha vachienda kunze kwenyika vachidzoka ende muti uyu vakatouya nawo kunze kwenyika utori muti wakadyarwa wakamira kudhara asi wangomirira kuiswa pai pasi zvikanzi isusu hatitozivi takabva nawo kunze kwenyika here but pavakaenda kunohodha kunze ndo pavakauya vachiti muti wangu ndauya nawo ndoda kusimawo muti wangu uyu muti ndewerudziko muti mumango but mumango wengoma kebi wakura zviye zvokuti imwe miti yaikura yakwanisa kutovhungwa iri pasi but vaiti handidi nemuti iwowo unotobereka maitotema miti imwe iri pasi uchiri kuberekere mumango wakuita zviye zvokuti kana ukabereka unobereka vana ma1 but maikwanisa kupinda mumutiwo morova mamwe branches mukati kuti paite mhepo gorera unotemwa wambotiberekei but waikasira kuvhara zvokuti vanhu vaendeseka kuti muti unombokura sei zvikanzi muti uyu tiri kuda varume vakasimba pano muti unofanira kuti ugoborwe muti uyu pawakadzvarwa amai ava vane mari dzavakaisa vashandisa mishonga yavo mari dzimwe dzave neburi dzedze kwezita dzanga dzine pfumo dzedze dzatsvagwa dzakudhera dzedze pane mari dzinokona kuita 3 kusanganisira mari yemuno muzimbabwe 10 cents yemuuyai vakatoiboura nechipikiri ndobvaiswa patambo ndokusungirirwa patimidzi seshona itoto anditika saka mukachera tinoda kuti isusu patichaenda pasi apa nokuda kwemakore aya tione kuti isusu patsvagwe magneti hombe yekuti ivhu rese patichasvika kumidzi nokuti midzi payakasungirirwa iyi yakazokura tambo dzakasungirirwa dzedze dzakadambuka kureva kuti pakasara paine mari dziyadziya dzakamuvha nekukura kwomuti ivhu rachitara kuchera pana parese rinoita senge kugoridhe hapana risingadarike nepamagneti tiri kutsvaga mari dzatinadzo baba nekukura kwomuti kwakatanga kuchererwa miti kuti sangana nemidzi kwaive kuri vanhu vakaita senge vachiita 3 months vachichera pasi kusvikira muti wazodonhetswa but mari dzakazowanikwa mari dzanga dziri pasi dzanga dziripo 3 mari dzakazowanikwa dziri 2 imwe haina kuwanikwa imwe 1 haina kuwanikwa zvikanzi kuti ndikuudzei nini handichanoridza muti pamari idzi ndo pakaitwa chipiriso apa ndo pane nyaya yese apa pamari idzi mari idzi kanditangodziwana mukaita 30 minutes amai venyu muchinzwa kuti vari kudzieka kuti pane kutepukane kurarama ndinokumbira kuti mundiudze kuti basa ramashanda panapa muda kubhadharirwa mari nokuti kuchera muti wakafanana neuyu zvakafanana nekurima mumunda baba pakaitwa nguva vamwe vangakutora senge nyambo machedzera kuti vakobada kumwe kushandisa kwakaoma hapana zvekuzviita vakomana kana imi maita 26 years muchichengeta mai vakarara mungarwadziwa nekuita 2 months kana 3 months muchichera muti but muchiziva kuti munotsvaga chinhu chinobatsira vakawanda vakaenda muzvipatara zvakasiyana maprofita nen'anga but vaitsvaga zuva vaniri kuita sei rokupora shingirirai pacho pawanikwa mari 2 pawanikwa mari 2 zvikanzi mari iyoyo yasara iyoyo ndeimwe yedzimwe mari dziri kudiwa nekuti padzakapirwa mari idzi dzanga dzakakwana amai ava tikateka kuita zvandoda kuita panapa zvinonetsa chikonzero vanenge vasina kupera but vanogona kuoma miri wese but mukatarisa maziso achibwaira but hamukwanisi kuenda kunoviga munhu akadaro munosungwa munhu anenge ari mupenyu nokuti mari hazina kuita sei hazina kukwana baba mari dzakatsvakwa kusvika kwanzi masahwira hapana remasahwira anoda kuuya panapa pakashedzwa masahwira akaita zvokutukirira zviyazva asahwira maifanira kuti muzorore pane zviri kuitika panapa kusvikira munhu azotizwa tsvagai zvakare magneti torai mabhara tichitakura ivhu nebhara richinomwaiwa uku richidzoka ndobva yatowanikwa ende 10 cents madonho rakaita mukoma kepi zviya zvokuti bhara rinenge rakafaka vanhu vafosherera madhaka mubhara ekuti vatotarisa nemagneti vatoshaya vamafosherera mubhara kuti vakuenda kunokutura 10 cents yakadonha pasi pebhara pakaboka bhara kureva kuti yakanga yatopinda mubhara but magneti yatoshaya svikanzi kwechichichi nemwe munhu kuoneka katori nerasti yekuti akachatooneki kachikoonekwa kuti chikosanganiswa mari amai kuboya kuita senge mombe munhu wechikadzi kuti munhu zii zvikanzi ndozvona chikudza izvi nemi vana imimi zvatabvisa izvi zvararamisa nemi pari zvinozvi hamuchararami mararamiro anga achiita mai aya muchararama nenguva yenyu aya mararamiro anga ari emushonga ende anga ine kutambudza vanhu kumberi
but nyaya ndiri kutaura ndiye kuti amai ava vakaita zvinhu nababa ava, baba vachibva varamba, baba pavakaita baba pavaigara nemukadzi mukoma KB, baba ndova amai ndovanga vakati mukei vaikwanisa kuhodha nekuita zvimwe zvinhu nokuti kufamily kwaamai kwakune vanhu vakaita sei vakati mukei vakangobva kurudzi kwavo vaine zvinhu zvavo. So pavakauya pamba amai vakanga vaine simba nokuda kwokuwana kudarika baba. Baba vakatoitiswa zvinhu izvi mushure mekunge amai vabva kwavabva vaine kuti tirara muno zvaka ngatiite izvo. Baba vane muko yavakapiwa nokuita kuti vanga vasingaite yekuti izvo kana riri bonde paupenyu hwako unoita nemukadzi wako chete auite kunze. Baba ndokunoita kunze vachingobva kubonde ikoko baba vakavha svika chifa. Asi amai vakati musachema zvenyu baba venyu vane kuzviurayisa kwavaita ndinozviziva but handikwanisi kukuudzai kuti chii. Asi sahwira wavo nemunin'ina wavo aizviziva kuti ndozvaurayani ndozvauraya baba ava. Saka kufa kwakaita baba ava vaitozviziva. Saka iko zvinozvi amai vachibva vafa mubatsira kashedzera kuti kurarama kwamuri kuita iko zvinozvi makurarama neupenyu hwenyu. Asi nyaya inondirwadza mukoma KB ndeyekuti kune mumwe zvakare airwara anga ine kensa musi wabviswa mari idzi haana kuita 3 days achibva tofa. Zvikanzi kurarama kwaanga achita zvakare yange iri nyaya yekuti ari kurarama but munhu anga akatopera kudhara but nyaya yemushonga uya yedzimari dzanga dzakachererwa pasi iyeyi zvanga singaiti kuti afe maitozotambura futi naye. Saka iko zvinozvi vanhu vachararama neupenyu hwavo nenguva yavo kwete nguva yamai ava mai vachibva vafa. Mukoma KB parufu rwavo munhu akanga aripo nokuti vanhu vaida kunzwisisa kuti chii chaitika nokuti vamwe vaitofungira kuti avapo pamba apa nokuti panga pasisina kusimudza kuendesa panze kana kubudisa mumba. Munhu aingogara mumba chete. Chimbuzi chaingotorwa kana kuzvibatsira mumba achinorasa panze. Vamwe vangatozvikangana kuti kune munhu akadaro munzvimbo iyoyo 26 years munhu mukoma KB akarara asingabude panze asingaende kuchimbuzi achichengetwa nevaroora nevana. Mari dzakaendeswa kupi? Mari dzakatorwa nomubatsiri zvikanzi idzi handiri kuudzai nema munofanira kuenda kunzvimbo yakafanana neRwizi muri mese vana mokanda. Ndoita zvandinoita make sure kuti mari dzakandwa dzaenda please. Pasaita anoita kana ndikafungoka kuti dai ndaisa muhunga ndasei kandai mari dziende munokonzeresa. Saka izvozvi vati here vaenda kuRwizi kwawakanzi vanokanda mari? Mari dzakatokandwa vakatoenda. Mari dzakatokandwa. Amai gogo vakatovigwa. Gogo vakavigwa. Hey! Baba Isabel. Papa handizivi kuti zviriko here zvokuti munoita zvinhu zvokuti upenyu hwenyu kufa munorega. Amina vanhu variko kunze kwanozviziva here kuti munogona kutoita chimwe chino kuti upenyu sinoti ndiwa Mwari. Kana chimuti chichibata kushurugwi kana National FM iriko kushurugwi masaisai ichokwadi tibatei pa 0773238096 0773238096 mutiudze mafambiro akaitika kachiitiko ichi 91 years amai ava vachifamba vachibva vatanga kurwara 26 years vakarara vasingamuke kuti vakatorwara kudarika 26 years but dzekurara kuti avachamuki 26. Okay. Baba Isabel muri kunzwa kuri kubva nyaya iyi zvikanzi dai wari utakwanisa kakutaura nemapurisa kana kuti vanoona nezvematare kuti kusapiwa mutongo uri kuenderana nemhosva inenge yaparwa nemunhu ndozviri kupa kuti vanhu vasatya. Vanhu havashatya because anoziva kuti mangwana ndogona ngodzoka. Yes. Beta kuti kuuraya nokuti mangwana ndodzoka ndimwe nzira. Paroda kubaya ndiri kupaona. Ndiri kuzoona. Nokuti mutongo kana une simba munhu anototya kuti yei ndikaita izvi mhuri yangu ichasara sei ko ini zvechokwadi ndakutoenda here zvachose but kana achiziva kuti ndinodzoka anongozviita akachiziva kuti sora mangwana ndiye ndiripo but iwe unenge wafa. Ndiri kunzwa kwavari kubva mukoma. Regai tichatsvaga chokwadi kuti nokuti hasi mapurisa mapurisa ari kusunga vanhu uendesa vanhu kwavanofanira kuenda. Munhu isusu hatizive kuti matare anoshanda sei. Ivo vakatodzidzira basa ravo. Tichavatsvaga kuti vauye vazotaura kuti vanoshanda sei. Imimi muchitobvunzawo mibvunzo ivo vachipindura. Handitika nesuwo tichitodzidza chokwadi ichocho. Tinotenda Baba Isabel regai katimbonzirwara we4 years yamakataura nezuro pane here akazokwanisa kubatsira. Chokwadi mukoma KB regai ndipe kutenda mhuri yeZimbabwe sekufamba kuita chimuti kunze kwenyika nemunyika yeZimbabwe mukoma KB. Aiwa vanhu vari kuzamana pavanogona napo. Vamwe vari kushevedzera kuti izvo tikakwanisa kuwana mari tinokupai. Vamwe vari kusenda mameseji nokufona vachiti ngavaende kwanhengi. Vamwe vachiti uyai kwakati. Vamwe vachiti tofamba sei kuuya ikoko.
vanhu ivavo vese vari kuzama kubatsira. Right, baba Isabel, chatinoda kuti mwana abatsirwe. Izvozvi mwana pane here ari kumubatsira izvozvi? Izvozvi kuti vari kwatipira nezuro kune kumwe kwakaenda achibva adzoka vachinzi vanofanira kuti vadzoke nhasi. Saka kuda kuti kubatsirwa kwemwana kuri kuenderera mberi. Tinotenda. Nevamwe vakangomirira kuti touyawo here kana kuti uyai naye. Tinotenda. Regai tizonzwa kamusi weMonday kuti mwana anenge abatsirwa kakusvika papi. Baba Isabel, muri kunzwa fedha riri kusimudzwa. Hatifunge kuti inyaya yenzara. Panenge pane mhepo dzinenge dzasimuka kuti vanhu vaurayirane chikafu. Ichokwadi mukomakebe. Imhepo. Nokuti zvakakufanira anozvisungirira kuti akabayiwa nemunzwa ndoura maiwe ndakuwara but iye achirwadziwa nekungochunywa asaritsura tambo achirasungirira kuti anenge asiri iyo ya ofisa vefoni idzidziso kumunhu wese musatore zvinhu patsaona. Tidzidze kutya. Ndinonzi mai noku ndiri kunoku kuwatsomba. Amai chakabatwa chemuti kuwatsomba kuti dzvi. Mapana pamucheka munhu apa here wakuwa. Naye vakomana. Apo ni age you 117. Kanyemba na Bosho uyo mukomana wekufira sadza dai akamuka chipoko arove muning'ina wake zvokuti uya uzoona. Ndinonzi Prince Bepura ndiri kuWaterfalls. Baba Isabel. Amana chipoko chikuru ziro kuenda kumunhu wakomana. Munhu anenge akatofa ka. Akomana ka. Chero waitamba na chero mudiwa wako cheche akazodzoka chiti baby ndadzoka. Zimbabwe kokumanya uchaita wekuzivi. Bawadi. Tarisai muone nyaya ya officer. Vakatora muri kuti tsaona iyi yakaitika gore retu 2012. Iko zvino zviri pashi 2024. 8 plus 4. Makure mangani almost 12 years. Azichabvono. That's why mapurisa vachiti mhosva iri haiperi. Yes. Mhosva hairovi. Tarisai muone muri yapera. Vana vese vachifanima accident. Izvozvi mudhara. Iye pachake kumapoizino. Iye accident. Kutofa futi. Zvakaoma. Regai tipe kutenda kumhuri yeZimbabwe nekusarudza nekuteerera cheMultinational FM radio tinonzi KB Kanyemba Bonzo pamwechete naBosho Ngora. Chokwadi mhuri yeZimbabwe ndingokumbira zvimwe kuvagari vekuNyatsime. Dhemu ramunoshandisa, dhemu ramunokanyisa zvidhina, dhemu ramunogeza, dhemu rine mvura yamunoshandisa. Siyai nyaya yekungozadza mapamba. Mapamba ngaende paanokandwawo iri tsvina inoenda ipapo. Kwete kuti mamunogeza, mamunochera mvura, mamunokanya zvidhina, ndo makazara. Usati wasvika mudhemu mukoma KB, unogamuchirwa nemapamba. Pamba riri paNyatsime padhemu, ukadaiso pagoko apo waona pamba racho hariti. Musadaro. Tinofuna vanhu vane utsanana. Pamba munoriziva kuti rinochengeta chii. Isai pamba panzvimbo yaro. Aiwa tinotenda Baba Isabel. Pari 5 minutes to 12 ndo pafika nthawi pari manje pane vari kubvunza ka namba dzekusurugwi. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe namba dzinoti 0714 204 235 0714 204 235 nemandi 0712 910 770 0714 204 235 0712 910 770 neimwe inoti 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Namba dzangu dzekufona mhuri yeZimbabwe dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo. Every day is a Friday. Po Rigidi voice.